auya mbana wekuyuti zone wemajenara utipati master ndopigwa nemapasta zvakawanda zvandadziza waunoshora ndowanokusimudza sigabi atiridza upenyu irwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano vari kurasika ndachema upenyu irwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano aiwa vari kurasika upenyu chikoro saka unobasa wanyora vakawanda pasi pano vanoshora saka wangu ramba uchidikitira zvako zvinoita ukashingirira zvakawanda zvandadzidza anokutisa ndiye anokusimudza ndakazviona ndichatanga kumaridza miyedzo woposa joko vaida kundiedza upenyu inhava yebenzi kana uchirara matenda atenzi variko vari kufamba nemabenzi kutsikana ichakwana penzi rwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano vari kurasika upenyu rwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano aiwa vari kurasika munhu anotadza asi tinoda kuwina tinofara tagowesa pena kana tapinda machena variko vanofara kana ini ndadona vanoda ndife ndiveka chituna vanoda kuona zvinhu zvangu zvapina saka upenyu rwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano aiwa vari kurasika upenyu rwendo tinofara tasvika vakawanda pasi pano aiwa vari kurasika wemaitsindini bikakusigabi mukoma wangu bris madzibaba aimanuweyo pachiredzi tasimbisa tichidaidzira tichiti kwamuchaka ndiko kwachobvira wemaitsari pa